moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here working in this place. I worship you. I worship you. You are here moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here working in the... Thank you so much, praise and worship. Siyabonga bendumiso. You may take your seats. Ningathabathi indabo zenu. Mangwanani ano ndinoda kutenda Mwari wamasimba ose. Ngalikuseni ntando kubonga uNkulunkulu wamandla wonke. Anditendela ukuthi ndimire pamsangano uno. Ongivumela ukuthi ngime kulomhlangano. Kekutanga omu upenyu wangu. Owakuqala empilweni yami. Ndinoda kumuremekedza Mwari iyeye. Ngithanda ukumhlonipha lo uNkulunkulu. Muzita ra Jesu, amen. Egameni lika Jesu. Rukudzo rwangu neruremekedzo. Inhlonipho lesibongo. Unababa president. Ubabu president. Dr. Madzire pamwe tina amai. Dr. Madzire lo mama. Rukudzo rwangu nerulemekedzo. Inhlonipho lesibongo njalo. Una deputy president wedu. U deputy president wetu. Overseer chiangwa pamwe tina amai. Overseer chiangwa lo mama. Rukudzo zvakare nerulemekedzo. Inhlonipho lokubonga. Una secretary general wedu. Uno bala wetu. Overseer madau pamwe tina amai. Overseer madau lo mama. Ndinodawo zvakare kurimekedza. Nifuna kuhlonipha njalo. Apostolic council yedu. I apostolic council yetu. Ma overseers ose. Ama overseers wonke. Ndinokudzawo zvakare. Ngiyahlonipha njalo. Our church fathers. Obaba vetu venkolo. Vanana sekuru vedu nanambuya vedu. Okhulu labo gogo. Ndinodawo zvakare kuremekedza. Ngifuna kuhlonipha njalo. National youth leader wedu. Umkhokheli wabatsha. Pamwe chete ne committee ye youth. Kanye ledale labatsha njalo. Dr. Gomba pamwe chete na amai. Dr. Gomba lo mama. Ndinodawo zvakare kuremekedza. Ngifuna kuti nhlonipe. My youth leaders ose. Abakhokheli babatsha bonke. Pamwe chete na ana mama. Ndawonye labo mama. Mwari ngakuitire zvakanaka. Umlima lenzele kuhle. Varanda vamwari vose. Inceku dzikamlimi zonke. Vari pamusangano uno. YPU abakumhlangano wabatsha ndinokuremekedzai ngiyalihlonipha ndinodawo kukudza nekuremekedza kukuru ngifuna kuhlonipha lokubonga kuna overseer wangu who is my father and my mentor overseer ubaba umfundisi overseer wami overseer chinyemba pamwe tina mai overseer uchinyemba lo mama muzita ra Jesu amen ekameni lika Jesu rukudzowo zvakare ngihloniphe njalo kudunhura ndinoparidza ndiri esigodlweni lapho enjumaila mpo reharare east province eharare east province mwari ngakuitirei zvakanaka umlima lenzele kuhle ndinodawo kukudza nekuremekedza ngihloniphe sangano randinoparidza kwariri lapho enjumaila mkhona royal palace assembly i royal palace assembly maigwe Ndinodawo kutendawo zvakare. Ngibonge njalo. My dear wife akamira pedyo neni. Unkosikazi wakhe oseduzane laye. The one I love. Omthanda kakhulu. With my pancreas is my chromosomes, my small and large intestines. Gamuchirayo vadzimai vangu Igwenes. Ya uyamuyela. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Ekameni lika Jesu. Ndinodawo kukudza nekuremekedza. Ahloniphe lokuyamukela. Mfundisi muzivi. Umfundisi umzivi. Vakavhura musangano uno nezuro. Wasungula umhlanganizo. Mwari ngakuitireiwo zvakanaka. Lima kwenzele kuhle. Pastor Mkaro vanga vachitichera pano. Mfundisi Mkaro kades kokhela lapha. Ngati vafarirei muzita ra Jesu Kristu. Jabulele egameni lika Jesu. Interpreter wangu ari pano. Umtolikelo lapha. Uyai pano padhuzeni nepanapa. Tisondele duzane laye. Toda kuti tivagamuchirewo zvakare muzita ra Jesu. Hallelujah. Yamukela njalo egameni lika Jesu. Ndimoresero munhu ari pedyo newe. Yamukelo seduzane lawe. Kuti zvanzi moroi makadii zvenyu pamusangano uno. Salibonalili njani kulumhlangano. Mwari ngakuitireiwo zvakanaka. Umlima kwenzele kuhle. Regedzai tiende kuzwira Mwari. Sifuna kuti siye ezwini likamlimo. Kuna Genesis chapter 24. Genesis chapter 24.
Tichaverenga mavesi akati kuti. Sizwa kufunda ama vesi ambala. Asi akasiya nasiya na mthimu scripture yedu. Kutwa atuge neyo kundigimba yetu. Tichaverenga kufapa vesi ya one kushuka pa vesi ya seven. Sizwa funda kufesi ya ukala siya fika kwe skombisa. Toverenga zakare vesi ya 12 kuenda pa vesi ya 14. Siye funda kufesi 12 isya 14. Vesi ya 35 na 36. 35 and 36. 50 and 51. 50 and 50. Theme yamsangano uno. Indigimba yalumsangano. Irikuti divine setup. Iti ukulungi selelo wakugamo. Theme yamsangano uno. Indigimba yomsangano. Irikuti divine setup. Iti divine setup. Theme yamsangano uno. Indigimba yomsangano. Irikuti divine setup. Iti divine setup. Zorewa kutukugara kwa takaita. Okuchutu kusalesi wenzile. Itori divine setup. Igusela kugamo. Ngari unesha akatirongera. Unkulunkulu kukona selele kona. Pamsangano uno. Kulimsangano. Muzita ra Jesu Christu, amen. Ekamen liga Jesu. Title ya marizo yangu. Isishogo senchumayelo yami. Pasipe dindingira ratinaro. Panzi wendigimbe slide. Inoti the divine factor. It is the divine factor. Tiverengerei. Lisfundele. Genesis chapter 24, pavesi ya one. Abraham jino wakanga kwegura. Ava mutana kwazu. Jehova wakanga ropafadza Abraham. Pazvinhu zvose. Abraham akataura nomuranda wake. Waiva mukuru weimba yake. Waichengeta zvose zvaakanga anazvo. Achiti, chimboisa chanza chako pasi chechipechidzva changu. Funda. Ndikupikise na Jehova. Mwari wokudenga. Na mwari wenyika. Kuti haungatoreri mwanakomana wangu. Mukadzi kuvana sikana vekenani. Vandino gara pakati pavo. Funda. Asi uende kunyika yangu. Nokuhama dzangu. Undotorera ikoko mwanakomana wangu Isaka. Mukadzi. Muranda akati kwari. Zvimwe mukadzi haangatendi kunditevera kunyika ino. Zvino ndingafanira kudzosera mwanakomana wenyu kunyika kwamakabva here? Abraham akati kwari. Chenjera kuti ureke kudzosera mwanakomana wangu ikoko. Dzosere ikoko. Jehovah mwari wokudenga. Wakandibvisa paimba ya baba vangu. Nomunyika yekuzvarwa kwangu. Wakataura neni. Akandipikira achiti. Nyika ino ndichapa vana vako. Funda. Ndiye uchatuma mutumwa wake pamberi pako. Zokorora vesi ya 7. Pindu vesi 7. Jehovah mwari wokudenga. Wakandibvisa paimba ya baba vangu. Nomunyika yekuzvarwa kwangu. Wakataura neni. Akandipikira achiti. Nyika ino ndichapa vana vako. Ndiye uchatuma mutumwa wake pamberi pako. Zokorora zvakare ipapo. Upinde njalo konapo. Jehovah mwari wokudenga. Funda. Wakandibvisa paimba ya baba vangu. Nomunyika yekuzvarwa kwangu. Wakataura neni. Akandipikira achiti. Nyika ino ndichapa vana vako. Ndiye uchatuma mutumwa wake. Uchatuma mutumwa wake. Pamberi pako. Kuti utorere mwanakomana wangu mukadzi ikoko. Verse ya 12. Verse 12. Akati Jehovha, mwari watenzi wangu Abrahama, ndifambise henyu zvakanaka nhasi. Muitire tenzi wangu Abrahama ngoni. Tarira indimire patsime remvura. Vakunda vavanhu veguta vabuda kuzochera mvura. Funda. Zvino ngakuitwe kuti musikana wandichati kwaari. Nditurirewo chirongo chako. Ndinwe. Kana akati inwa yenyu. Namakamera enyu. Ndichanwisawo. Ngave iye wamakatsaurira muranda wenyu Isaka. Naizvozvo ndichaziva. Kuti makaitira tenzi wangu ngoni. Verse ya 35. Jehovah wakaropa fadza tenzi wangu kwazu. Wava mukuru. Wakampa makwai. Nengombe. Nesiveri. Nendarama. Navaranda. Navaranda kazi. Namakamera. Nembongoro. Nasara mukadzi waki watenzi wangu. Funda. Wakaberekera tenzi wangu mwanakomana. Pakukwegura kwake. Ndiye waakapa zvose zvaanazvo. Verse ya 50 and 51.
Ipapo Rabani na Peteri wakapindura wakati. Yeah. Chinu ichi chino bakuna mwari. Yeah. Isu atikoni kutaura kwa uri shakaipa. Kana shakanaka. Tarira. Ribeka uri pamberi pako. Yeah. Umutore. Yeah. Uende. Kuti ave mukazi wake. Yeah. Se shakare wana Jehovah. Zokorora ipapa. Ipapo Rabani na Peteri. Yeah. Wakapindura wakati. Kutukudi. Chinu ichi chino bakuna mwari. Chinu ichi chino bakuna mwari. Isu atikoni kutaura kwa uri. Shakaipa kana shakanaka. Zokorora shakare ipapa. Ipapo Rabani na Peteri. Yeah. Wakapindura wakati. Wakatukudi. Chinu ichi chino bakuna mwari. Chabakuna mwari. Isu atikoni kutaura kwa uri. Zokorora ipapa. Upige njalo konapo. Ipapo Rabani na Peteri. Yeah. Wakapindura wakati. Wakatukudi. Chinu ichi chino bakuna mwari. Chabakuna mwari chini. Isu atikoni kutaura kwa uri. Atikoni kumira pamberi pako. Shakaipa kana shakanaka. Dumena shakare pakare ipapa. Upige njalo konapo. Ipapo Rabani na Peteri wakapindura. Wakatukudi. Chinu ichi chino bakuna mwari. Chino bakuna mwari. Isu atikoni kutaura. Shakaipa kana shakanaka. Yeah. Zokorora ipapa wanakushinzwa. Upige njalo kuzwanga. Ipapo Rabani na Peteri wakapindura wakati. Kutukudi. Chinu ichi chino bakuna mwari. Chinu chino bakuna mwari. Yoku mvela kukulunkulu. Isu atikoni kutaura kwa uri. Zokorora ipapo. Zokorora ipapo. Zokorora ipapo. Upige konapo. Ipapo Rabani na Peteri wakapindura wakati. Rabani na Peteri wanoti. Chinu ichi chino bakuna mwari. Chinu ichi chino bakuna mwari. Isu atikoni kutaura kwa uri. Atikoni kutaura kwa uri. Shakaipa kana shakanaka. Zokorora ipapo dia. Zokorora, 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 zokorora. Ipapo Rabani na Peteri wakapindura wakati. Rabani na Peteri wanoti. Chinu ichi chino bakuna mwari. Chinu ichi chino bakuna mwari. Isu atikoni kutaura kwa uri. Atikoni kutaura kwa uri. Shakaipa kana shakanaka. Shakaipa kana shakanaka. Dumena ipa. Ipapo Rabani na Peteri wakapindura wakati. Rabani wakapindura wakati. Chinu ichi chino bakuna mwari. Chinu ichi chino bakuna mwari. Isu atikoni kutaura kwa uri. Atikoni kutaura kwa uri. Shakaipa kana shakanaka. Gara ako pasi dia. Gara pasi. Gara pasi. Lale pansi. Ndine vanere pamusangano uno. Ina vatu ine msangano ndi lo. Vanoti musangano uno haugoni kupera. Vatu musangano yekupele. Kana mwari asina kuone kwa. Ukulunkulu engabonakalanga. Nokuti musangano unakuitwa na munhu. Musangano kauyenzwanga na vanhu. Musangano uno waitwa na Jehovah. Uyenzwe Jehovah. Simu yauya pamusangano uno. Indikimbe yekumusangano. Iri kuti divine setup. Iri divine setup. Achisi chinhu chemunhu. Asonto yomunhu. Ahusi urongwe wemunhu. Asohlelo lomunhu. Haisi arrangement yemunhu. Asohlela komunhu. Haisi setup yemunhu. Setup your mind. Zvorava kuti kunyangwe Satani nemadimoni ake. Madimoni ake. Haagoni kukurambira pamusangano uno. Nokuti hazvina kubva kuvanhu. Kusuka ngevantu. Hazvina kubva kun'anga. Kusuka ngenyaya. Zvabva kuna Jehovha. Jehovha. Ndinano ndizwara pamusangano uno. Setup yemusangano uno. Setup yemusangano. Haina kurongwa nemunhu. Ndinotenda Mwari wamasimba ose. Ndiye muridzi wemusangano. Pamangwanani ano. Maolapa. Tinofanira kusangana naye. Sangane naye. Pamangwanani ano. Alikuseni. Tinofanira kusangana naye. Sangane naye. Nokuti ndiye muridzi wemusangano. Pandinopedza kuparidza. Kuchumayela. Mwari ngatungamire. Kulukulu kakokele. Kuchikoro kwaunaenda. Eskolo lapo yako. Jehovah ngatungamire. Kulukulu kakokele. Kubasa kwaunaenda. Emsebenzino yako. Jehovah ngatungamire. Ku business kwa unaenda. Bizimuso yako. Jehovah ngatungamire. Kulukulu Jehovah. Vanhu ngavasuluruke. Jehovah ngamiramire. Midzimu ngaisuluruke. Amadzosi ngasuke. Jehovah ngamiramire. Kulukulu ame. Nyaya ya
furiswa pano vadikan. Indabe fulisela papa tandwa. Ina andina shaka wanda kusotaura. Mina angilo kunengo kukuluma. Niri kusai tikwa divine uku. Kusla ngoteli kwa divine. Kusai tira divine iri. Kusai tika divine. Randino tenda opa msangano uno. Engi kola kulumtanga. Kutu ukango onara tauru wachete. Ukutili ngakulunyo. Yaya yako ya pera. Indaba yako sipeli. Zwaruku kuneta shapera. Okukushupayo soku peli. Kuna divine uku. Ku divine ngapa. Kuna divine lapa. Kuna divine uku. Kuna divine lapa. Kuna divine uku. Ndiko kwandiri kuna pa msangano. Ikola pe mfuna kole msanganweni. Abraham wakwe gura. U Abraham selupeli. Akuswa kuti wachi yake kule mazwake kufaa kushika. Usebonu tiseza kama. Bata Isaka satane mukazi. Watu Isaac kakabilo nkosi kazi. Wanodeza Eliasa. Uyabizu Eliasa. Uyo wanga ati trusta. Oem temper. Uyo wanga kaita mukuru. Oem enze ubeti abe mkulu. Kusupervisor ma business ake. Supervisor ama kusupervisor musha wake. Supervisor muzi wake. Anoti uya pano. Uti hoza lapa. Uno chagire mwanangu mutimai. Uye tingelu mfana mkosi kazi. Anotanga kutaura na he. Uya kuluma lae. Anoti kana wacha anga. Uti umasudinga. Usatore pakati pano. Ungatati pakati wa. Munika ino ye Kenan. E Kenan ilapa. Pana anondizwa erepa msangano uno. Kukono nizwa ilakulumtangani. Usasaru temuno. Ungaketi lapa. Batu unofanina kuenda kunika irikure. Watu meluye kachana. Kuhama zangu. Kuzinini zami. Wakafana na neni. Abafana labi. Wanuna matamarimu machete neni. Abakonza mtiko mwenye labi. Nina anondizwa erepa msangano uno. Kukono nizwa ilakulumtangani. Zirikurewa kuti maskai manevana na ano. Ochuti ngalikuseni. Kana marati sokuiti na nyasha. Umumlime wenze lumu. Semwa naskana kana mwanakomana. Jenga ndota na kumbindo tala. Usatore venyika ino. Atati abe zizwi. Usarore venyika ino. Atati abaleli lizwi. Nokuti avana mati mwari watino na mata. Tikwesi mkonta. Awasive Jehova mwari wadu. Awasive Jehova tiko wenu. Saruta na ipakati pedu. Ketana nani pakati wenu. Dina anondizwa erepa. Kukono nizwa yona. Abraham anoti. U Abraham utie. Usasarute pakati pedu apa. Ungaketi pakati wenu. Pava Kenana. Uba Kenan. Nokuti vane wa mwari wavo. Uba balabo tiko ba. Isuti na mwari wadu watino shumira. China silo tiko wete simkonza. Jichita sokunge kuti. Usenza ngani. Eliasa angati nyayaya inetsi. U Eliasa waiti ndaba kaifu. Ujandazi ndi mutwa gire mutzimai. Jongo baku tuangi mtingelu nkosi kazi. Nichangu toka marai na rimu duze. Iza tinga eskoswe netu sana. Nyaya yofa ya pera. Indabi pele. Abraham anoti muno no. U Abraham utlapa hachi. Muno mkwete. Lapa hachi. Enda kuhama zangu. Kamba kuzinini zami. Elias ano mirari ipapu. U Elias uya mekona hapo. Ndova apindura achiti. Wapendule siti. Kwa kunyika kwetu kwa ndino na kuenda. Lapengi ya kona. Munu wacho akaramba. Engayala ke. Ndipa pane simu yangu ipapa. Iko kule ndigimba yami. Ndipa pane title yangu. Iko kule slogo sami. Elias ano tikondika enda. U Elias utingi ngakaba. Kwa mataura kutindino chaka. Lapote ngedi ngakona. Kwa akaramba kuya kuno. Engayalu kubuya ngapa. Ndicha itasei. Nizo kwenza kancha. Ndipo panozi na Abraham. U Abraham utiena. Awona kuti Eliasa. Esebo nutu Elias. Na yewa pererwa. La yese pelelwe. Ndinano ndizwa erepano. Kukono nizwa yona. Abraham anoti. U Abraham uti. Autore pano. Autati lapa. Wawata anoramba. Ote uyayala. Ahasi kuzoramba. Agai kuyala. Nokuti mutuma wa Jehova. Oba ikilosi kamlimu. Achangari pamberi pako. Uzabe pambi wako. Ndinano ndizwa erepano. Ukono nyiswa yoyini. Tisati tashika pambe pataurwa. Singa kafiki lapo kulinyoko. Anoti alright toti ndamushaya pano. Kutoi ngamswela lapa. Ndinogona ere kudzorera. Mwana komana wenyu kunyika kwa makafa. Ingabuisela nao Isaac. Kubabiloni kunyika ya wakaradia. Makaldeans. Zvikanzi neikoko kwacho. Watola kona ngaa. Aufaniri kumudzorera. Amelangu mbise. As
Asi Jehova Mwari. Kotu Jehova Mlimo. Wandaka famba naye. Akamba laye. Akandiropa fata. Wangibusisa. Acha famba pamberi pako. Uzakamba pambi wako. Nokuma kutaura Jehova wa Abraham arikuti. Namanyamazu Abraham. Iwawa chisuluru kapanyayi. Suka kulindaba. Iwawa chienda parutivi. Wena kambe saiti. Iwa uchala mudziyo chete. Wena zakuba yisicha. Bati mutumwa wa Jehova. Ngilozi kamlimo. Atano chaka ega. Uzakuya tinga yeto. Ndine varipanere pamsangano. Bakona apakulu mtangano na. Uruku chaka chiko mnika ino. Lapa. Jehova Mwari. Jehova Mlimo. Ngayende pamberi pako. Pambi wako. Jehova Mwari. Jehova Mlimo. Ngakutungamire. Ngakukole. Can I declare this morning? Ana declare ngalikusene. Takamirwa nevanhu. Sekulabantu. Vanhu ngavasuluruke. Abantu vabasukume. Jehova ndiye ngami. Jehova kame kunguye. Mutumwa wa Jehova. Isithunywa sika Mlimo. Ndiye ngami ra mumba mako. Endlini yakho. Mutumwa wa Jehova. Ndiye ngami ra business ra. Kame ku business yakho. Nokuma kutaura. Ngokunyuka ukukhuluma. Abraham ari kuti. UAbraham uti. Muranda. Ngeku. Iya uchayigoni. Le ausayikwanisa. Ndatona maitira waita. Ibona ukwenza kwakho. Kuti wanga uchida kutsvaga mumafiristia. Kuti ufuna kudinga kumafiristia. Ndatona maitira ako. Ibona ukwenza kwakho. Kuti wanga uchida kutsvaga muvaKenani. Kuti ufuna kudinga kuvaKenani. Ndatona maitira ako. Ibona ukwenza kwakho. Kuti nyaya yangu haingabude mushe. Kuti ndaba yami ngeke iphume. Chisuluruka mutumwa wa Jehova. Ngilosi kamlimo. Aende pamberi pako. Pambi wako. Ndinano ndizwara wayuthi. Ukonizwa yona abacha. Usatungamire njene dzako. Ungafaki ingqondo zakho. Usatungamidza pfungwa dzako. Ungafaki ingqondo zakho. Regedza Jehova vakutungamirire. Kula kukhokhele. Ndinano ndizwa here pano. Ukono ngizwa yona. Ndinano ndizwa here pano. Ukono ngizwa yona. Pa conference ino. Ulumhlangano. Tine zvisingagoneki kuitika. Ukono ungenzakali. Nokuda kwemaberekerwe edu. Inxa yekuti zadalwa njani. Bati tina Jehova Mwari. Asilo Jehova Mlimo. Anoti akapindira. Oti engangenela. Akaronga. Angahlela. Zvinobudirira. Iyaphumelela. Vanhu vanoronga vadikani. Abantu bayahlela. Bati zvevanhu zvinokona. Abantu kuyayana. Bati zvinorongwa naMwari. Kuhlelwa ngumlimo. Ndizvo zvinobudirira. Noko kuyaphumelela. Kamari vakurongere. Yelumlima kuhlele. Mekamari varonge mukomana wako. Yelumlima hlele. Rega ronge musikana wako. Hlele intombi. Rega ronge basa rako. Alungisa umsebenzi wako. Chiregedza Jehova abateka. Yekelumlima abambe yedwa. Vanhu vanoronga vadikana. Abantu bayahlela. Asi Mwari anoronga zvinobudirira. Kodwa uNkulunkulu uhlela okuphumelelayo. Phansi divine setup. Lapho kutwa divine setup. Kuronga kwaMwari. Yikuhlela kukaNkulunkulu. Asiwo kune kuronga kwevanhu. Kodwa kulokuhlela kwabantu. Nokuronga kwaMwari. Lokuhlela kukaNkulunkulu. Pane kuronga kwevanhu. Kulokuhlela kwabantu. Nokuronga kwaMwari. Lokuhlela kukaNkulunkulu. Kune arrangement yavanhu. Kune arrangement yavantu. Ne arrangement yaMwari. Le arrangement kaNkulunkulu. Arrangement yavanhu. The arrangement yavanhu. Airambizwe. Ayaliswa. But arrangement yaMwari. But the arrangement kaNkulunkulu. Ndiyo ine simba. Iyo elamandla. Pamsoro pevanhu. Phezu kwabantu. Ndinano ndizwa here pano. Kononyizwa yo lapha. Phansi divine setup. Lapha kutwa divine setup. Zviri kunzi Mwari regai aronge. Utoyekela uNkulunkulu ahlele. Regai Mwari agadzire tafura. Anu uNkulunkulu alungisa tafura. Pamberi pevadzivisi. Pambili kwezita. Ndinozva vanhu vanorongerwa. Yakwazi abantu abahlelelwa. Neshamwari dzavo. Ngabangane. Kumabasa. Emsebenzini. Nozva kuti munhu yanzvadzi. Uzoyestiyena. Ndiri manager kukambani kwangu. Ngingu manager emsebenzini. Uya uite supervisor. Uzokwenza supervisor. Ndinoziva zvakare. Yakwazi njalo. Kuti kune vanorongerwa. Vakona vahlelelwayo. Nevanhu. Nabantu. Kuti kwandiri kushandawo.
lapensebenza kona. Ndini manager. Imu manager. Saka usaneteke. Mwashupegi. Ndinapo pekukuisa. Ulalapenga ukufaka kona. But ini nasmangwana nano. Kotwa mina ngalikuse. Ndiri kuti hongu anvano ronga. Kuti heba bantu ba. But Bible shokora ngari rinoti. Kuti Bible li. Ronga henyu. Selani. Ronga na henyu. Selani. But zvicharamba. Kota kuzayana. Nokuti zvinorongwa nevanhu. Kuselwa ngavanhu. Zvinorongonorwa na Jehovah. Mulimu yakupi. Kana ana kuisa setup yake. Umaise faki setup. Ahane kuti maisa deko. Alanda buti. Ahane kuti maisa malaisa. Kulo ndauti. Kana waronga Jehovah. Umaseselu Jehovah. Neva unoshamisika. Nawe uyamanga. Neva unokashkamara. Nawe uyamanga. Ranga masinga fite. Akato kungari. Ano la fitisa. Ula la fitisa. Wamanga musinga fungire. Akati linga mkaba. Dia ano misikitwa. Uya omiswa. Imi muno sarama kamira. Muchiti tichauna zvataita. Bati mari aregere. Kulukulu kaya. Kuronga kuronga kwake. Eye femundinswe. Regeza Jehova aronge. Regeza Jehova aronge. Regeza Jehova aronge. Kunyangwa mukaronga tikurambidzei. No mungahlela asikuyalisa. Vakatembenge varonga vese. Vake bahle. Vakatishama pamberi. Vatishama pamberi. Vakati mukoma mashure. Vati omemu. Vakati mamashure zvakare. Vati emu vanjaro. Kona mamba akaribata samere. Kuti samere. Akati hapasina mumwe here. Kuselo munye na. Ndivo vese here. Ah ivo voke na. Zvikafu zvaiswa patepo. Sevefake tafule. Mvura dzokunwa dzaiswa patepo. Voke sevefake tafule. Vana Eliabhi vakafamba samadzimamo. Vana Eliabhi vakamba. But muoko rwa Jehovah. Kuti sanda sikamuli. Rukwata haasi. Wati akasuyi. Sutu ndaiona. Isutu ngiibonile. Maglasi ndaona. Maglasi wabonile. But haasi. Kuti akasuyi. Haasi. Akasuyi. Haasi. Akasuyi. Menda rama sakamaha. Yes. Akataura. Wakulu. Akafamba samambo. Wakamba njenge kosi. Achienda pa gona mombe. Ekamba lapa kule nkezo ya mafuta. Ai nkezo ya mafuta hati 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 hati. Kwete kwete kwete. Hati. Kwete. Hati. Kwete. Shama aka uyawo. Ushama wabuya. Akataura samambo. Wakuluma njenge nkosi. Zvinonzi namuprofita Bible. Waprofita Bible. Samuel akati ndofunga ndiye. USamuel wati nyatemba uyu. Namatauriro. Lokukhuluma kwake. Samuel ungavharwe nevanhu. Samuel ungavhalwa ngavanhu. Bata ari pamusoro avharike. Akavhaleke. Uye hachinjiswe programu yake. Programu yake. Nokuti nomuprofita amutenda. Ova lo profita yakholwa. Ndina youth here pano. Ilenja nalapa. Kune vanhu vakafitwa nekupinda mundege. Vanhu vakafika kuti. But after this conference. Kodwa mhlangano. Ndege iyoya vapinde. Indizamchina. Pane akanditarisa ari pano. Kono bhekileyo. Ari kuzopinda mairi. Ozongena ndizamchina. Kune vakafitwa nemuchato. Kono fitwe ngumchato. Nekuti vanhu vanoti badge uya anopinda. Hayi lo uya ngena. But ivavo haiwa. Kodwa labo hash. Hash hash. Kwete kwete kwete. Mari unonotora Davida. UDavida. Asina kufitwa nechigaro. Onga fitwanga isa. Asika goni kutaura sa Eliabhi. Onga khulumi njongo Eliabhi. But ane divine setup. Kota olo kuhlela kukamoya. Ndinano ndizwere pano. Ukona izwayo lapha. Achuya kudai. Esiza. Mwari ndobva ataka ku lecture Samuel. Unkulunkulu wakanzi kufundisa Samuel. Akati tikama Samuel. Wati kuma Samuel. Mwari hatarisi maonera unoita. Unkulunkulu akabheki njongo kubona. Ziso rako rasora mfanao. Ilihlo lako lizizwa. Ziso rako raona kuti hana kufitwa. Ndiona utaka fitwa. Jehova Mwari. UJehova mlimo. Hatarisi zviri kunze. Bheko kungapa. Jehova Mwari. UJehova mlimo. Unotarisa zviri mumoyo. Usenhlizweni. Regai Jehova aronge. Yekelu Jehova reke Jehova roke yekelu Jehova hlele nenu wasemfundisi wachidiki.
Jenga mfundi somucha. Ndine ime time ya ndino mboronga ondega. Nyage nsele ngeto. But ipane pandino sota. Yala pecha. Zwakuda mwari. Sokufunumlimulo. Zwakuda ishes. Sokufunumlimulo. Inisemu nutagumirwa. Nanjenga mutu. Alipane rapam sangano. Ukona ile mtlanwe. Alikuti zwakuda mwari. Oti sokufunumlimu. Zwakuda mwari. Sokufunumlimu. Mwari ngapindire. Kene lumlimu. Eliasa suluruka. Eliasa suga. Autai koninya yai. Awi ikwani isi ndabalei. Indabalei. Nyayai. Vano muskrecha. Bam keeper. Bati mwari vano mufitisa. Kuti mkulunkulu ya mkeni. Tichi vabam sangano uno. Sisuka kulumshlanga. Mwari anetika yekuita ma surprises. Mkulunkulu lo mkubo kwe tis mangaliso. Ebantu inabashela. Anetika yeku surprise. Kuya mangalisa ba. Can God surprise you at this conference? Kulumshlanga. Ye kamanda rabasa. Yes, Lord. No sakane suon hastaka mirapano. Iko namtlanje simela pa. Timuno mchenge AFM. Sise AFM. Kwete no kuronga kwevan. Achi ngokuhlela kwabantu. That's why Paulo achiti. Iku Paulo sesiti. Ini Paulo mpos ma apostol. Minu Paulo ma apostol. Kwete no kuna kwevan. Achi ngokufuna kwabantu. But by design Satan. Njoka ngokuhlela kukamoya. No kuronga kwamari. Ngokuhlela kukamoya. Rekai Jehova aronge. Yenu mlimahlele. Aka una kutindika ngonyora bezi. Wabonu tinga pala umela. Wasina kusiva. Venga kwaza. Wano timedara. Vetu umbula. Wano timupondi. Veti ispe. Saka ano timkumira kwenda kaito. Wati ugu menguenzile. Sema apostola. Kongo ma apostola. Akusukuna kwe wanu. Asonja ndo ya wanu. Wanu wakati disqualify kare. Wanu disqualify. Bakita kamira pandiri pano. Kwa kimela pana mtani. Nukuna kwa Jehova mwari. Yeka Jehova mlimu. Mwari ngaronge mereji yako. Ukulukulu kastelu mereji yako. Mwari ngaronge chikoro chako. Maringa ronge business rako. Jehova ngaronge. Jehova magasele. Rugare kuna anoten. Ugutule bandleni. Anoti Jehova ngari. Uti Jehova mlimu. Ucha kutungamirira Elias. Uza kukokela Elias. Saka jese zvakutaurwa na Elias. Wonko sokukhuluna ku Elias. Asisi zvake. Asiko kwake. Ane chamfeka manje. Ukono kumembesile. Ane champutira manje. Ukono kumgoqelela. Vatikane tine chinhu chinomboti putira patira. Kulendo esigoqela. Tine chinhu chinomboti fuka patira. Kulendo obuya phezukwe. Kana tagumirwa tine zvinombo uya pamusoro pedu. Lela kukono kuza phezukwetu. Rukare kuna anotenda. Utule bandleni. Ndizo zvinotisiyanisa nenyika. Yiko kusahlukanisa nelizwe. Divine factor iyo. I divine factor. Iyo divine factor iyo. Divine factor. Zvimwe zvese tingafanane. Okunye konke singafanana. But pana divine apo. Okukamoya. Pana divine apo. Okukamoya okungcwele. Ipapo ndopanotisiyanisa ipapo. Lapo yiko kusahlukanisa kho. Tinomboita stress sevamwe. Siyaba le stress njengabantu. Tinomboita depression sevamwe. Senzi depression njengabantu. But ipanotisiyanisa. Kodwa kusahlukanisa. Kana moyo wangu waziya. Uma inhliziyo yami ingathi. Ndiperekedza iwa kulombo. Ake limbhekise edoleni. Raka kwirira kundidarika. Elikhulu kungedlula. Tinomboziya vadikani. Siyake sidane. But ipana divine. Kodwa ku divine laphiana. Icho chaka kushikirwa pakati pedichi. Kona okufakwe phakathi na kuthi isutiri vanhu. Ukuthi thina singabantu. Kozonzi munhu waMwari. Uta unceku kaMlimo. WaMwari yeye. Yena lo kaMlimo. WaMwari yeye. Oku kaMlimo khonoko. WaMwari yeye. Khonoko kuKaMlimo. No unondisiyanisa na MP. Iko kusahlukanisa lo MP. No unondisiyanisa na Sabhuku. Iko kusahlukanisa lo Sabhuku. No unondisiyanisa na Chicha. Iko kusahlukanisa lo Bali. WaMwari. OkaMlimo. WaMlimo. WaMwari. WaMlimo. WaMwari. Ule Mlimo. WaMwari.
Ndina varipano here. Bakona balapana. Anoti tinogona kutsitsa tese. Oti singafunda so. Bati pana divine takasiana. Divine sahluke. Tinogona kubvane basi rimwechete. Singasuka le baseli lodo. Bati pana divine takasiana. Divine sahluke. Tinogona kuya pamsangano mwechete. Mlangano so. Bati pana divine takasiana. Atina kufana na. Asifana nanga. Yeah. Yes. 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 Tino mere kwa mudumburi mwetete. Singasuka kusibeleto. Basi umano ro wane matsikirira. Basi umano tindarota zvisote. No pari tsara barufaro. Takarara gumbezi rimwe. But divine uyo. But divine uyo. Divine uyo. No divine. Rame vachirota mbudzi. Avanye vepupi. Isu tinorota zvisote. Tinasi yapupi zvitungo. Bible shoko ramwari noti. Ibhayibheri iti. Amuka mangwanana vakamuvenga. Bavuke kuti vamuzoda. Hazvina kurambidza divine. Akuyalisangi divine. Kuvengwa hakuna kurambidza divine. Kuzoda akuyalisangi divine. Kuti divine hata. Kuti divine hata. Wanyanya kuita my enemies. Usulezi tesne. Saka ndichakurotsa. Anza kupupisa. Bible shoko ramwari noti. Ibhayibheri iti. Joseph akarota zve. Ndokupupa njalo. Akarota zve. Kupupa njalo. Uya nonzi zve kudzokorora. Ndoyi kupinda njalo. Mwari ngadzokorore. Akapinde. Mwari wamadzi baba edu. Mlimo wabo baba edu. Tauya pano parufaro. Sizela perufaro. Zokorora zvawaimboita. Pinda lokwa ukwenza. Poresa vanorwara. Sirisa vagulayo. Sunungura vakasungwa. Kulula vavo chiwee. Jehovha dzokorora. Jehovha. Dzokorora, dzokorora, dzokorora. Pinda, pinda. Namakai ndichikukumbira mangwanana anodzokorora. Nani ngucela kuti pindi. Nokuti isu hatina kuona gungwa tsvuku. Hatina kuona ngulwa zvino. Generation ino. I generation ino. Haina kunwa mana kudya mana. Asidlagi mana. Generation ino. Isizukulwa lelesi. Haina kuona zvirise. Asibonanga. Dzokorora. Pinda njalo. Dzokorora. Pinda njalo. Dzokorora. Pinda njalo. Yes. Zokorora mwari. Pinda mlimo. Zokorora mwari. Pinda mlimo. Inoda kumbokuonawo. Sifuna kukubona njalo. Toda kumbokuonawo. Sifuna kukubona njalo. Uchiti vanhu varonga. Usita vantu sebehlelile. Bvanganyura bvanganyura. Ubidlize ubidlize. Zokorora mwari. Pinda mlimo. Zokorora mwari. Pinda mlimo. Kuti vauya vachirwara. Kuti vebuye vegula. Vongoporesa. Wenu vasilisi. Zvakamboita kare. Wawenzayo zvino. Zviite zvakare nhasi. Uwedze namhlanje. Zviite zvakare nhasi. Uwedze namhlanje. Zviite zvakare nhasi. Uwedze namhlanje. Zokorora mwari. Pinda mlimo. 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 Zokorora Jehovha. Zokorora. Pinda. Zokorora. Pinda. Zokorora. Pinda. Zokorora mwari. Pinda. Hatina kumbokuona isu mwari. Angubona. Hatina kumbodya mana isu Jehovha. Angidagimana. Hatina kumboona uchipamura Red Sea. Angibonangu. Ndosaka upenyu wedu hwakadai. Kipile ndava hatina kumbokuona. Angubona. Uye hatikuzive. Chalangwa. Divine zokorora. Divine pinda. Divine zokorora. Divine pinda. Divine zokorora. Divine pinda. Mazi baba edu ndiye akaona. Okoko iba wabona. Bati generation ina hatina chatakaona. Hatina sibonana. Chatakaziva i WhatsApp. Esakwazai WhatsApp. Chatakaziva i Facebook. Esakwazai Facebook. Chatakaziva i Twitter. Kwazi Twitter. Bati iwe Jehovha. Wena Jehovha. Iwe Jehovha. Wena Jehovha. One kwa mangwana nano. Onakala ngalise. Uri kupa musangano uno. Ukona kulumhlangano. One kwa marriage yedu. Wonakala e marriage. Takanzwa kuti unorwira ma marriages. Bezu kuti uyalwela ama marriages. Takanzwa kuti unoporesa mheta makumbo. Bezu kuti yasirisa. Takanzwa kuti unoita zvinoshamisa. Bezu kuti yedzokumangalisa. Unosimudza marombe kubva muguruva. Takazvinzwa izvi baba. Takuzwa lokhu baba. Dzokorora. Pinda. Dzokorora. Pinda. Dzokorora. Pinda. Dzokorora. Pinda.
Mungadi shore mungadi ruzuru wakokonyar. Ungan solu chai. Yuta aja ziva ngari. Abasama sumli. Tina kumpomona. Asimbona. Gaone kwepa msanganu. Magabona gale gulumtana. Divine gaone kwekubasa. Udivine magabona ga. Pakole chipandi no tiza. Ekole tenga funda. Jehova gaone. Jehova magabona gale. Chata shota asima book. Ogwa shota yoga. Chata shota asima degree. Aso ma degree. Chata shota andi kupfeka. Ogwa shota ya so kupfeka. Chata ikwandi divine uyo. U divine. Uyo divine uyo. Lu divine. Uyo divine uyo. Lu divine. Ndino rangarira gore randa gamchira moya mtsene. Yakumbula lapho nyamukela umoyo ngcwele. Andina vachinji vakandidzidzisa. Ajila vanenga vamfundisa. Bati moya munyaratsi. Kuti moyo mududuzi. Moya mudzidzisi. Ufundisayo. Coming from a Zionist church. Ngisuka eZion. Coming from a Zionist church. Ngisuka eZion. Isingana isingatendi mwari we FM. Engakholumli mwe FM. Mara anochemedza vanhu. Okukhalisa vanhu. Mara anotaura nendimi. Okukhuluma yeti. But when the divine was now upon me. Wathi umoya sephezulu wami. I remember swaranda bva kuchechi ikoko. Ngisuka eBandleni. Yapiwa mukana wekuparidza. Ndinikwe ithuba lokuchumayela. Ndipakati pekuparidza. Ndipakati wokuchumayela. Divine ndobva asadza chechi yeziyo. Udivine wagcwalisa ibandla. Vakati zvini azva nombo zviona. Asizange sikuona. Gazuana, Gazuana, Panepa, no Tivan, Mano Kurongera. I want to be a good one. Kutima set up. Kutima set up, Evan. Kulama set up. Kutivan, Mano Kurongera. You have to be a good one. Kutu Parare. Kutu Pit. Chileka, Oiwa Kuronga. When I get a good one. Ufanana now. Ufanana la. Mutuma wa Jehova. Ikilosi kamli. Gaya ndemberi kwako. Gaya pambi wako. Mutuma wa Jehova. Ikilosi kamli. Gaya ndemberi kwako. Gaya pambi wako. Usamuchikire. Ungamesabe. Usanyanya kuita ungayo ndi wakachenjera. Uyedzanga nuhokali pe kakhulu. Kuti ndikangozvirega mumaoko amwari. Kuti ngakuyekele zandle zikambi. Zvinoparara. Kuyafa. Hey, aiwe ndi unogona kusikontrola. Wena ngokwazi kukontrola. Rekedza aronge. Mbiza hlele. Eliaza ukaenda usinaye pamberi pako. Eliezu ngakambungelaye pambi kwako. Utano kudibirwa nebeauty. Ah, uzavhalwa ibuhle. Ukasarudza asiye. Uketo ngasuye. Utano tarisa chiso. Uzakangela ubuso. Ukasarudza asiye. Uketo ngasuye. Nosaka muchiona Eliaza a trusted servant. Ikubona Eliaza othembakeleyo. Anotati svika patsime. Kuti fike mtonjeni. Anoti mwari wa Abraham. Kuti kunukulu ka Abraham. Ndasvika patsime. Fike mtonjeni. Oh! Ndingawane chechi era pano. Ulabe chechi ndilapa. Inoti pachikoro pauri kudzokera. Ende skolo lapo bela ko. Kuti mwari wa Abraham. Kuti kunukulu ka Abraham. Mwari wa madzire. Mwari wa chiweshe. Onekwa, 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 onekwa. Bonagala, bonagala. Patsime paizikanwa. Emtonjeni kwakusasa. Kuti panouya kuzohoya vanhu vachimwini mutora mvura. Kuti abantu vaya vazokukama. Vasikana vakawanda vachauya patsime. Amankazana manenga yabuya. Kuti andisikuda. Kuti angifuni. Ari kunze kwefremu yamwari. Upanze kwefremu yamwari. Kuri wa Abraham. Kunukulu ka Abraham. Ndapano. Selapa. Ndapa. Selapa. Chita ise ichi. Yenza njengalokhu. Ndakukukumbirai. Sengunenga. Kuti achauya. Ukuthi ozabuya. Uzochera mvura. Uzokukama. Ondinwisa. Anathi. Onwisa mangamera. Anathise la makamera. Iye ngave iye. Iye na makabe nguye. Chitarisa one shura riri kuitika pano. Kangela umnisimange senzakala. Bible shoko ra mwari rinoti. IBhayibheli iti. Ari mukunofunga. Esacabanga. Unaona mwari kana ukamukoka kudai. Uyabona umlimi ungamusa. Hambi. Akayala. Harambi. Akayala. Harambi. Akayala. Bamusangano una. Kulumhlanga. Ngakokwe. Ngakuswe. Ngakokwe. Ngakuswe. Achiri kufunga esacabana. Zvinonzi mandara yakauya. Kwa intombi yes. Mwari waronga kare. Mlimu sehlele kutala. Kuna marongera amwari. Kangela ukuhlela kukamlimu. Ana hati break. Akala hati break. Marongera amwari. Ukuhlela kukamlimu. Ana stress. Akala stress. Marongera amwari. Ukuhlela kukamlimu.
Ana kumbotendera kuti timone ritangera uya. Akavumela kuti. Ana kumbotendera kuti mechine tangera uya. Mibikalibu. The rightful candidate. Yena okondileyo. Ino uya uzotsvaka mvura. Yabuya kuzodinga manzi. Aizi mvura iyi Rebecca. Aso manzi Rebecca. This is a divine setup. Ikutela kukamoya. Mwari wateya kare. Umlimu selungile. Mwari gateye. Umlimu makalungise. Mwari gateye. Umlimu makalungise. Mwari gateye. Umlimu makalungise. Kazhinji tikaronga asipo. Kanengi sihlelele. Ndopa unozona akakurongera pakambani. Ikubona ukuhlelele kambani. Ah kuti dai ndisini ndakamusimudza. Angasime ngakupaka misa. Angadai ri musuka ndairimbwa. Ngave mjoku. Regai mari yaro. Yeke lukibatele. Vanhu vangokatya mari kuti akauya sei pana. Wabuya njani lapha. Pakambani hana wanoziva. Akalamaziyo. Hana maqualifications akakwana. Qualifications akwanileyo. Usungopesira vangoti meno zvakaitika asazokwenza kana. Pari kunzi meno ipapa. Ndapa besita sa. Ndopa na setup yedu ipapa. Ndopa na setup. Ndopa na divine ipapa. Ndopa na divine konapo. Chinova chimusikana chakanaka. Yabu inkasa nezi. Let me conclude my message. Mana mpete nziti. Chinova chimusikana chakanaka. Yabu intombeni. Shikati ndinonwi ndinokupai mvura yokunwa. Nyakunika manzi. Ndinofida mangamera enyu. Inatisela makamera. Ari 10 by 100 liters. 10 by 100 liters. Hazvisi nomawish. Akuko nomalo. Hazvisi nomawish. Akujwayelekana. Mutuma wa Jehovah. Igilosi kamlimo. Akukonzera izvi. Usebangela lokho. Hazvisi nomawish. Akujwayelekana. Dr. Gomba hazvisi nomawish. Dr. Gomba akujwayelekana. Kunwisa mangamera. Ukunatisa makamera. Nyangwe akanza anoshanda. Noma kutauya sevenzi. Vadikani pane havapo. Ukono sekona. Ari kuti haungaregeri kuita mai vamarudzi. Kuti nyeye kuyekela kuva kumhambo yezvisi. Nokuti watadza kunwisa mangamera. Obukosika zvona tisa ndine zvakakura zvauchanwisa. Ukono kukuno zvinodarika ngamera. Zvilikamera. Ah! Mari vakakurongera zvikuru mwana. Ukunukuruza kuhlelela okukhulu. Anoti ndinoanwisa. Kuti nyawa natisa. Tarisa uone Eliasa. Kangela ubone Eliasa. Achiona achikwira achidzika. Ubone kasa lokwenza. Maziso achitarisa. Ekangela. Mukatarisa shoko ramwari zvakanaka. Ukakangela inizwi kamlimo. Unonzwa kuti Eliasa. Kutwa uEliasa. Unotarisa achiona mwari. Uyabheka ebona umlimo. Achiona mwari waAbraham. Ebona uNkulunkulu kaAbraham. Achiita mashura nezviratidzo. Zvese zvimangaliso. Gaone kwe. Makabonakale. Kachimhanya egijima kunochera mvura yakukamanza kachiuya apenduye kachingonopedza kudai eqeda kanje mete yapa nzeve indi ricicisela ikhona iba yapa huro ine class ikhona zvakutanga kutomeka sense so kuti okay yebo ndimaru uyu nai ukulukulu yebo angaronga pamusakano uno kubonakale kulumhlangano. Nga surprise vavengi vako. Vakamangalisisa. Vachita upabude. Besita upu. Ngavakachwa mare. Vavamangala. Iwe wapabuda. Vasupumira. Vachita urarami. Besita upi. Ngavakachwa mare. Vavamangale. Because it's a divine setup. Ngoba ikuhlela kukamoya. Kana tafura yakusetwa namwari. Umitafura siyenzwa kumlimo. Yasiyana nepano setwa navanhu. Uchene lalapo kusetwa ngabantu. Bhayibheri shoko ramwari rinoti. Ibhayibheri iti. Mete. Icici. Indandatho. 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 Mete. Mete. Indandatho. Indandatho. Mete. Iswa mete mwanangu. Sebemfake indandatho. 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 Saka muchinzwa Bhayibheri shoko ramwari chiti ikusiza umbhalo siti mweya mutsvene watakagamuchira umoyo ngcwele samuyamukela akaisa silu pamoyo yedu wafaka isilu enhlizweni yedu akaisa upawo pamoyo yedu wafaka upawo kuti ndiye kuti mugone kuidentify kuti kwanisa kuidentify mugone kusiyana pamunoshanda lahlukane lapelisebenza kuno upawo romweya mutsvene kuno upawo lukamoyo ngcwele ndandatho mete
Taurari pezgo na uti ndandato. Iti mete. Ndandato yomwe ya mchene. Mete ya mwe ya mchene. Na iwane kwa pa youth yeye yase. Na iwane gale ku youth yeye. Ndandato. Mete ya mwe ya mchene. Ndanda. Indandato. To. Mete. Ndanda. Indandato. To. Imwe pauro wafakwa entanyweni imwe panzewe enye ndlebeni kuti zvandinonzwa ukuti ngikuzwa mwamutsene aunze umoyo ngcwele alete ye pauro okwenhlanye nemoyo ushanduke moya wamukuru to chechi ngaitswe mwari yonzi ngaitswe Jehova ngaka izumlimo moyo yavo ngaibatwe nomweya Ndandato Icici Ilici Icici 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 Chimbo paridzai Paridzai Ndandato Aisi ndanda Icici Icici Kwa maa kuti kiki kurekeza nizokere swango kumete Mete Gaiwa zokere kumete Iki iki Mete Iki iki Mete gaiwe panzewe ye mwana we yuzi Iki iki gaiwe panzewe Ureke kutuwa makuwa Ureke kutuwa kuronga kwa kaipa Ureke kutela kwa bantu Gaiwe panzewe Gaiwe panzewe ni Kiki Iki iki Yona ngochi gadzirisa icici mete Mwana we FM Mtwana we FM Usaterere music yese yese Ungalaleli imusic yonke yonke Usaterere maritso dzese dzese Ungalaleli ntshumayele zonke zonke Mama machane ovhara Amanya machane ovhara Dzimwe maritso usaterere Ntshumayele ungalaleli Diski ngaya ndepanzele Ndebeni Musaura ya big money, big money. Diki! Diki, galibe sendlebeni. Zvino mangwanana ano. Ngalikuseni. Big man akapinda nepa window ngabude nepa window. U big man engagena ngasekunyika kuti musamurove ndeimwe nyaya. Ndine diki. Mete. Zvese zvese gonke gonke nokuti ukapota uchinzwa kuti vari kurongei vari kurongei batela uchakanganwa kuziva uzakohle kubavha vari kurongwa namwari lapo kuhlelwa ngumlimo we are for your own information ngikutshele kana mwari vakuronga umumlimo sehlela adiwe kuti umirepo akafuni kuti wenu iwe mira zvako se spectator ana njongo spectator iya chita setup yake ndi setup yake Elias atarisa azapeka rega Jehova abate na Rabeka yelo masebenze lo Rabeka panze ya Endlebeni lapha nePaulo entanyeni intanyeni entanyeni intanyeni Paulo entanyeni Bible Novarat iBhayibheli Pazvinhu zvose zvingachengetwe ezintweni zvonge zvingachengetwa chengeta nanzelela apa lapha imwe mhete ngaende pana okunye makuye esikweni lapha imwe panzeve enye endlebeni imwe Paulo okunye entanyeni Kuti zvinopinda mumwoyo mako kutokungena enhlizweni nezvinopinda panzeve lokungena enhlizweni zvite hoche koche uhambelane Moyo yavanhu mazwano yaipa inhliziyo zvavantu sezizini inoshuwa kuti dai mumwawira pasi unto mnyawele pasi dai mumwakuvara umunyali male dai mumwarambwa nemukomana wake umunyali alo lichakala isamete faka icici isamete faka icici Moyo yavazhinji inhliziyo zvavanene yaainwa isi aiwe zvaitkisa owakusabisa azvichatkisa akusesabisa zvainyatsisa owakuyangisa azvisanyatsisa akusayangisa yuti parufara icha erufara ndopavenemete wo
Loba le Pauro Entanyeni. And the girl Intombazana Atona zadaro Esebonesa kunjalo Ndobvaza kuti chachaya Baba wazuti hawo Sengena mhlophe Ndova manya kumba Wakijimendi Ana kuita se youth ya mazwano Akenzanga njenganje yelesu Vano sangana msango Behlangane Vora ravese msango Valale bonge kangeni Mai moto zozwa na mapurisa Umama chelo nga mapolisa Vane mazwa mairi matatu Sebele amalanga mabina matatu Vachimuchaka Vemtinga Mazwano ashine kuti mukoma nakana musikana Aula ukilichaka umbe ndo Jese swa akungo tiziswa Bonge sese Mukoma na chitiziswa ne sugar mami Muskana chitiziswa one kwake La intombi ngangongo wake Mete panzera Alifune nzebeni Na mete pahana Yala pentanyeni Na ye Eliasa U Eliasa Arikuta uruanezo wake Okulunya ngo wake Is a trusted servant Inegu etetwe Yuthi ya mazwano Incha yale zinsu Vimbika Tembega Ukatuma gasire $10 Ungatunyi gasire $10 Isare $10 Fagele $10 Usaisele $9.50 Ungafagele $9.50 Kana watuma nyama ye 20 Ungatunyi nyama ye 20 Kai uye yaka kwana Kai uye kwanile Eliasa shauri kuite Eliasa ugenzai Jisiwe kuti mutumwa wa Jehovah Woba wazuti ngegu kamili Alipambeli pako Upambilina wako Ende usambo funge zako Ungataba nguguti Kuti mudara asara kumashuro Kuti mtialo selemuva Anonza Abraham ajizi Otamu Abraham akawa Wanofamba ne mgaya Aba kamba ngubo They are always connected everywhere Ba connected yonkintao Kunyongo miviri yavo isipano Ochinda baikwe lapa Vimbika mranda Tembega ngegu Usafanani na Gehaz Mwafanani lo Gehaz Anoti nama ni waporeswa Otu nama nsesilisi Anoti nshe wangu hanga sifuma ichenda Oti nkosi ngegi chino tikapa Ofari nga hanga siu ichenda Ai ngegibe chima likapa Nema ruwari raya Ngogu kula loku Kungwa indapasi na chapatala Kukambenga patala Iye mporofita wa Jehovah Iye mporofita kamlimu Ate atisikuda chipo Ete asfuni sipo Aisinguwa yezipo Asos katisesi Gaiende kutatende Agakambi Kutimari wa Israel Kutumlimu ka Israel Anoporesa pachena Kuyasilisa soba Mwari wa Israel Kutumlimu ka Israel Ati kujai zao Ata akumchayeza Waya waya Gehazi waya waya Gehazi Waka waputa putu Gehazi Ngono nga mdara akosira Abona nga tuwa mtala selele Waku manjira ngoro ya mabiza Walanda ingola ya mabiza Iye netsoka Iye nangenyao Mete panzewe Itikisi alifune njewe Mete pauro La sentanyeni Ngoro Ingola Makari rachoka Hey Akanyanya Hai kukunzi masibili Ano shika achikupura dikita Vige kipis gingo Pana naman Una man Atumandiziwe re chef Yangazi inkosi Suganzandika kukanganu ndakuziwe Hai kukota nyawazi Suganzi pamabuda Tua upuma Pasara pachibudewa mwewa enzi Ufika bantume mzini Zino shatata mbura mbajia Eka tesi kutleli lilo kiana Janzi na eshe wangu Utua inkosi yami Tora Tata Nama nakatiko ndinoni nswanei What angatucho ngani Inindili mheteni Nangimu mheteni Takura Tata Jatakuru wanengoro Okutwele ingoro Yano takura nemusoro Yenitwala ngekanda Muranda, muranda, urikundinzwe Mwewe ya gizwa hini lapa Youth rita, urikundinzwe Yusi ya gizwa hini lapa Vimbika Tembeka Tembeka Vimbika Kana ukapu wa mkana we kucheya kana kupariza Ungani witu walo kuchu Vimbika Tembeka Tendaka Vimbika Ano takura ni msoro luggage Utwala nge kandi luggage Yanga yaka takuruwa nengoro Yaka titwelege ngola Aka zokera kumuranda wa mwari Ebu yela kune kukamli Ibra paiperi zari no taura Zonti paiperi Ndo vayenda kuno viga pachikwenzi Waya fisa Ndo vawea zwaka unga asina chari Wawea nana kala lutu Mabika ere mangai Zwaka mira seise Unja ninja Iwe mfana iwe Wena chaka
Tina divine Isus. Sile divine. Ugati wana tika feka suti ya kafana na newa. Suti ya fana na newa. Hatina kufana na. Asifana nanga. Ndika enza na newa. Nyinga linga na lao. Hatina kufana na. Asifana nanga. Taka uchitu ukawuya kuchurch. Iku situ ngabuye church. Kwa ndino pari zao. Lapen chumela kwa. Ndine vame wa refu. Ila banya vate. Ndine vame wa jaindi. Ama monya. Kamu ongo kangu kanagare merwa. Inga. Ndino tiwe zika uye panu kwa ndi. Wena yetuze lapa gimi la. Uyakuno kwa ndi. Woza ngapa gimi. Bible is ura mwari noti. Ipa epe liti. Kanzi ndi geaze. Kate ndi geaze. Geaze ye. Geaze. Kuru kutwepiko. Nukuti ndakazi za kutichiwa chifambi chega. Afu ndi uchiso na sambi soto. Chikava chokuba chine chekuhura. Chine chekudini, chine chekudini. Ngaba nyesogu chota. Chino kukonektana, konektana, konektana, konektana. Hakuna chivi chino ramba chiri chega. Kagula sone siyala si soto. Ukaita ruwengo ambore gezi kuroya. Ungaba lenzoto auyegelu kutagata. Ukaita ruchiva ure gezi kuba. Ungaba lulu kana auyegelu kuchota. Ure gezi kunyepa. Auyegelu kuchunga kamba manga auyegelu kuchota. Saka musati munu ya ano nyepa chete ane hungwanda ngwanda wezimge. Aga chonchi kulukono kunengi. Ana vata anda ngandiri pano. Abe nkona lapa. Ndoba hati mfana. Wati chaka. Mfana. Chaka. Mwea wangu. Moya wami hauna kuenda newe haukambanga lawe na pamasimuka uchipa pano usuga lapa moya wangu waenda newe moya wabu kambela ipa pano pa msangano kona pe msangano as I close my message nipeta moya wa Jehova moya kamli vauende newe ku industry ukambela we industry moya wa Jehova moya wa Jehova vauende newe ku business ukambela we business moya wa Jehova moya wa Jehova vauende newe everyone ukambela we ndawo zonke. Regaya buruke. Regaya buruke. Yigela yehle. Baservice ino. Uservice lay. Regaya buruke. Yigela yehle. Aphindire munyayedze. Angenele ndabene zakho. Regaya buruke. Yigela yehle. Mangwana nanu. Ngalikuseni. Da buruke. Maka yehle. Da buruke. Maka yehle. Da buruke. Maka yehle. Mewenyu. Moya wako. Kawiende Yesu. Maukambela. Bana ronga ronga. Wesela te. Mewenyu Jehova. Moya wako mli. Kawe popanyedza vo. Kawiende kwa bala bileyo. Bana ronga ronga. Jehova mwari mlimo iva ipo wabakona iva ipo wabakona iva ipo wabakona iva ipo wabakona pamsangano uno kulumsangano iva ipo wabakona simera agai mtombo simera agai mtombo simera Jakobo mtombo ka Jakobo simera Moses mtombo ka Moses ngati sangane na mwari ngati sangane lo mli pamsangano uno kulumsangano ndinotenda kuti ndiro simera cho vadikani yakolo kuti mtombo wako pano esihleli khona yera masaka mandere basande. Yes, Lord. Yera basaka menderebeza. Yes. Yera basaka mandara masuma. Yera basaka mandorobo suma. Atita shikoni tega mwari. Asisa kukwadisi sotwa. Atita shikoni tega mwari. Asisa kukwadisi sotwa. Atita shikoni tega mwari. Asisa kukwadisi sotwa. Dakaita madegree. Genza madegree. Dakaita madiploma. Genza madiploma. Ndine ma connections everywhere. Ina ma connections yongita. Pati shiri kuramba. Koto kuyana. Mwaliwe. Mlimu. Rongai. Lela atombomurasa Ishmaeli ngeka anotsheuka kumashire kwako eseke wamlahli Ishmaeli yabheke mu uyabona umthombo oduzane naye azingwa kuEgypta esecotshwe eEgypta anonda zvakare patsime Mozisi uyafike eEgypta tangani sikano kunetseka esehlupheke Jakobo anenda patsime uJakobo yemthonjeni namukadzi weSamaria wo anouya patsime zvakare wayemthonjeni unonzwa Jesu achiti ndava kuchinja tsime sengukuru kuchinja tsime sengukuru Ukalabe uchuya pano Ukalabe uine nyota Nakuisa mvura menyu Mukati mako muchava netsime Rekusangana na Mwari Tinosangana naye pa prayer Tinosangana naye pa worship Tinosangana naye pa kururama Tinosangana naye Tinosangana naye Tinosangana naye
Mwimbo kwa doa kati sanga na ine ni mga. Sabele lwa sanga na. Uya ipresenda ushimudi sanga na ine ni mga. Ti, sanga nani la mimli. Sanga na ine ni mga. Sanga nani la mimli. Sanga na ine ni mga. Sanga na la mimli. This God factor. The God factor. I want it in my life. Ya ifune mpilwe ni ya. Uyu mwari uyu. Lumli. Uyu mwari wa Josepha. Lumli mga Josepha. Uyu wa Davida uyu. Oh, Davida. Ano tandui kwa urine maru. Ote angibu yu. Dino uya kwa urine stara Jehovah. Was with Joseph. Why Lord Joseph? And God. Mlim. Was with David. Why Lord David? And God. Mlim. Was with Joseph. Why Lord Joseph? And God. Mlim. Was with Elijah. Why Lord Elijah? And God. Mlim. And God. Mlim. No, what did he go to do with the Simutaswa ko isgrako. Pagamisili zilako. Kuna mate pamberi pamari. Kolege pamga mlim. Tipei mari wa makafamba nae Lisni umlimela kafala Lekabaili pe mkana uno Nigele lituba Kuna president we church yedu Monga meli we church Wati kumbirire kuna mari Baselele kumli Kuti shawaka wona Chabagubona Shawaka bata Chabagubamba Shati sina kuona Yesinga kubona Tishu one upangu wa edu Sigumone Tishu one upangu wa edu Sigumone fruitful.